here. Rechirungu rinoti. Okay, ndanzwa senge recording yakutanga saka ndisatangisa kuverenga ma-recordings. Magwaro edu emuzuva ranhasi achabva kuna Amos 3 verse 3 naZvirevo 3 verses 5 to 6. Amos 3 verse 3 in Shona inoti, vanhu vaviri vakafambe pamwe chete here kana vasina kubvumirana. Rechirungu robva rati, do two walk together unless they have agreed to do so. Gwaro redu repiri rinova Zvirevo 3 5 to 6 rinoti, vimba naJehovha nemwoyo wako wose, usavimba nezvaunonzwisisa, muzvose zvako muzive, iye achaita kuti nzira dzako dzirambe dzakarurama. Rechirungu rinoti, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all ways submit to him and he will make your paths straight. Iri ndiro shoko raJehovha, ngatirigashirei nekutenda. Musoro weshoko randauya naro nhasi unoti divine alignment. Pachishona tinogona kuti pane hurongwa hunoenderana nehurongwa hwaMwari. Handizivi another way of shortening it. Ndinoda kuti mutore nguva ino to imagine kutyaira motikari yako kuenda parwendo rurefu uchienda kunzvimbo yausati wakamboenda. Pauri kuenda haunyatsokuzivi kuti kwakamira sei. Mavhiri emota yako haana kunyatsa kurongeka. They are not aligned. Hauna map yauri kufamba nayo kana kuti GPS. Kana uchifamba rwendo irworwo, mota ichafamba ichidhonza parutivi, zvichiita kuti rwendo rwako runge rwakaoma uye runge ruine ngozi. Mukufamba rwendo irworwo usina GPS kana kuti map, uchatora nguva uchimbochekerera wakaenda munzira isiriyo o in a direction isiri iyo. Uchapedza mafuta akawanda, uchapedza nguva yakawanda uchimborasika. Pauri kurasika ipapo, petrol yako ichipera, matai ako ari kuendawo achisakara. Ende matai aya achataura kuti haana kualainwa zvakanaka pamotikari. Ari kuperawo nekukurumidza, zviri kuramba zvichikunza matambudziko murwendo rwako. Rwendo rwako rwese ruchange ruri hondo, inenge iri hondo for you to stay on track, kusvika wazosvika kwauri kuenda. Hama vadikani munashi, saizvozvo 2026 gore ratatanga ndiro rwendo rurefu rwatakatarisana narwo. Rwendo rwatatanga nhasi. Rwendo rwatisiri kunzwisisa kana kuva neruzivo rwakakwana kuti ruri kuenda nekupi. Nekuti pakati pedu hapana ane assurance yekuti achanosvika kuguma kwaro uye kuti chii chichaitika pakati apa. Tese tine tariro yekuti ruchave rwendo rwakanaka uye tichanosvika kumagumo parinopera muna 2026. Parinopera 2026 tichiita cross over into 2027. Kana rwendo irworwu tisina kurirongera zvakanaka, tisiri kufamba naMwari, tichatambura, tichanonoka kusvika kwatiri kuenda, uye tichapedza simba, nguva nemaresources akawanda pazvinhu zvisina basa for us to be able to get back in track kuti tikwanise kuenda kwatiri kuenda. Asi kana rwendo rweduru tikabvumirana kufamba naMwari, tikavatendera kuti varonge mwoyo yedu
nezvishuviro zvayo, zvishuviro zvemwoyo yedu, vakwanise kuronga pfungwa dzedu, vakwanise kuronga zviito zvedu nemabasa edu kuti zvienderane nezvavanoda. Rwendo rwedu ruchareruka uye tinosvika kwatiri kufanira kusvika nekuchasvika. Amen and amen. Ndasaura ndikati musoro wenyaya yedu nhasi unonzi divine alignment. Mumwe anogona kuda kuziva agoti mufundisi, kana muchiti divine alignment muri kumborevei? Kana tiri divine alignment tiri kutaura kufamba tiri muwirirano nezvinodiwa naMwari muupenyu hwedu uye zvinodiwa naMwari zviri mushoko ravo. Kana tiri divine alignment tiri kutaura kuzviisa pasi kuti kuda kwaMwari ivo kuve pamusoro uye kuve pamberi pazvinhu zvose. Zvakakoshereiko mukati meupenyu hwemutenzi kuti pave nedivine alignment? Zvakakoshereiko kuti mukati memutenzi upenyu hwake hunge hwakarongeka zvichienderana nekuronga kwaMwari? Hama vadikani munashi, kana tisina kurongeka tinotambura uye tinononoka kusvika. Ndapa mufananidzo wemutyairi ari kusimuka pamba pake achienda on a long journey asina GPS kana map. Ari kuita fembera kwaari kuenda, ari kufamba nemaziviro ake. Anogona kupabuda, pamwe pacho anogona kurasika achienda in a totally wrong direction. Dzitori nyasha kuti mutyairi iye azokwanisa kubva mudirection yayo angaenda isiriyo, achikwanisa kudzoka back muruti yanga achifanira kutora o munzira yanga achifanira kutora, ende achikwanisa kuzosvika on time kwaanga ari kufanira kusvika. Dzinenge dzatova nyasha. Kazhinji unogona kutadza kusvika kwaunga uchida kuenda. Dzimweni dzenguva unononoka ugototadza kubata maappointments o zvanga zvakarongwa for you in that season kwaunga uri kuenda. Pasina kurongeka uye kufamba tiri in line with God's plans for our lives, hatina rugare. Hapana kujeka kunenge kuripo mukati meupenyu hwedu uye tinorasikirwa nenyasha dzatinoti pachirungu divine favor kana kuti supernatural favor. Saka chii chatingaite sevatenzi kuti tikwanise kufamba gore irori in line with God's plan for our life? Chii chatinokwanisa kuita mugore rino kuitira kuti maitiro edu nemafambiro edu aenderane nezvakarongwa naMwari for each and every person ari paprayer line muzuva ranhasi? Ndine zvinhu 4 zvandajekeserwa mangwanani ano, masikati ano, zvandiri kuda kusheya nemi vadikani. Chinhu chokutanga chatinofanira kuita kutsvaga Mwari pakutanga. Seeking the voice of the Lord pane hurongwa hwese hwatinoita. Tiri kutoritanga gore rino 2026 kutanga kutobvunza kuti Mwari, ndanga ndafunga kutenga imba muZimbabwe, ndotenga here? Mwari, ndanga ndafunga kuvhura orphanage, ndovhura here? Whatever plan you have for your life, seek God first. Inzwa kuti Mwari vari kuti maererano neurongwa hwandinawo muupenyu hwangu. Chepiri chatiri kufanira kuita kugara mushoko ravo. Bhaibheri ndiro shoko raMwari ratinofanira kugara naro nguva dzose. Ndiyo GPS, ndiyo map yatichashandisa mugore rino ra25 2026 patiri kurifamba kusvika tinoripedza, kusvika atichazopedza rwendo rwedu. The word of the Lord ndiro our guide. Ndiro rinotibatsira, richatibatsira kuziva pekutaura nepekunyarara. Ndiro richatibatsira kuziva pekutsanya nepekusatsanya. Ndiro richatibatsira kuwana wisdom yekuaplya mumasituations atinenge tiri kusanganisana naro. Ndiro richatibatsira pahunhu hwedu nemararamiro, nekuti ndiro the road map yatakapiwa natenzi wedu. Pasina shoko raMwari vadikani, hatina kusiyana nemutyairi ari kusimuka pamba
achingofamba kuenda mune nzira achingobhesa on zvaanofunga o zvaari kunzwisisa, tinogona kutadza kusvika patiri kuda kuenda. Chinhu chechitatu chinotibatsira sevatendi kuteerera nekukurumidza, obeying promptly to the word of the Lord. Vadikani nhasi ndinoda kukurangaridzai kuti delayed obedience is disobedience kana tichitaura pashoko raMwari. Delayed obedience is disobedience. Tiri kuti kana Mwari vachinge vataura kuti mwanangu simuka ufambe, ukati Mwari ndakunzwai asi ndinoda kutanga ndamboita ABCD, kana ndazopedza ndozoita zvamataura, hauna kuteerera Mwari. Ma-instructions aMwari anoda a prompt response. Ipapo Mwari vachinge vatotaura newe, kana vachinge vatokudirecta kuti mwanangu nzira yaunoda kuenda nayo iyi handiyo, siya zvose, lay down your plans. Woti Mwari, zvandanga ndaronga zviya ndaakusiya, ndochitorana neurongwa hwenyu pamusoro peupenyu hwangu, wobva wafambirana nawo. Mumwe anogona kufunga kuti zvinoitika here zvimufundisi? Is it possible? Is it practical? Vadikani munashe, nyasha dzatiri kucelebrata in this festive season dzekuti Jesu wakauya ukatifira, takadziwana kuburikidza uso nevanhu vakati urongwa hwedu hwatinahwo Mwari taakuhusiya, zvamataura imimi ndizvo zvamakuita. Ndinowana encouragement yakanyanya singaite pane the story yekuzvarwa kwaJesu. Nhasi pananga ndiri kuverenga magwaro, ndaucha sendaona upenyu hwaJoseph in a way yandanga ndisati ndakamboona. Tinoziva chose kuti Mary was betrothed. I think mumaterms atinoshandisa mazuva ano we can say kuti she was engaged to be married kuna Joseph. Kana munhu engaged ka wakutoronga maplans ako ekuti pati kubva tarorana apa zvobva zvadai zvichienda in a plan or direction yamuri kuda yamuri kushuvira. Asi Mary anovhakachirwa nengirozi yaMwari kuzwa kuti uchiita nhumbi yaMweya Mutsvene. It's probably something that she had never heard of. Nekuti ini pandiri ndinongoziva zvichiitika kahwani chete mukati mweupenyu. This was a situation yakanga iri unfamiliar. Asi akati Mwari kuda kwenyu ngakuitwe mukati mweupenyu hwangu. This probably meant kuti her marriage inogona kunge yakutoparara, engagement yaigona kupedzwa kuparara. Vanhu vaigona kumuseka vachimufungira kuti pamwe akava unfaithful kune mukomana wake wanga kuda kurorana naye. Asi akati Mwari, ndoda kuti urongwa hwangu huve in line neurongwa hwenyu pamusoro peupenyu hwangu. Kuda kwenyu ngakuitwe mukati mweupenyu hwangu. Akabvuma. Nanhasi tinomuziva Mary the mother of Jesus. Nanhasi hakuna asingazivi Mary anoziva Mwari. The act of obedience, the act of total surrender and choosing to walk with the divine plan yaMwari yakaita kuti Jesu akwanise kuzvarwa munyika ino, agouya agofira zvitadzo zvako, agouya agofira zvitadzo zvenyu, agouya agofira zvitadzo zvangu. Kufara kwese kwatiri kuita uku, tiziva kuti tiri vana vaMwari uye kune denga riri kugadzirwa isu. There are small actions dzavakaita dzeobedience, dzekuteerera immediately, promptly, zvaikaita kuti tive patiri nhasi. Ndotarisa Joseph, anga ari jaha raengejiwa musikana wake. I would like to believe kuti at that point in time akanga atova nemazita aatosarudza kuti kana ndazita mwana wangu mukomana ndinoda kumupa zita rakati, pandinesa mwana wangu musikana ndinoda kumupa zita rakati. Ane urongwa hwake, musikana wangu ndomurora pakati, after that ndakutenjoya mabenefits angu emarriage, togara upenyu hwedu. Pamwe aitoona Lenzi aitoziva kuti Lenzi apa ndo pandichava musha wangu, ndogara nemhuri yangu, my nice small family or maybe his big family, achiona upenyu hwake huchiendeka according to kuronga kwaaive nako. Asi multiple times muupenyu hwake the Lord would come and change maplans aanga inawo. Panoita Mary nhumbu, the Lord appears to him in a dream. Vomuudza kuti zvoni
nhumbu yainayo ndeye mwana muchene, ndeye mweya muchene. Muroore Mary. At that point in time, maplans ake angaita ndekuti musikana wangu ndinomuda, handidi kumunyadzisa pamberi pevanhu, saka ndichangomuramba quietly. I will divorce her quietly. Mwari comes about, no, that's not the plan that I have for your life. Muroore, mutore, ngaauye agare newe kumba kwako. Apedza izvozvo vatonzi mwana wainaye ndeye mweya muchene, zita rake ndichamuti Jesu. Kana culture yavo yanga yakafanana neyedu yevanhu vatema, you know kuti akakura achinzi baba Jesu, baba vaJesu. Zvichireva kuti zita rake iye raakanga azvisarudzira kuti mwana wangu achange achinzi ningi, urongwa hwohwo hwakabva huchienda mudondo. And even today we know him more as Joseph, the father of Jesus, right? Even though vanga vari stepfather, vana vake mabiological children avakazitana Mary, atitovadaidze nemazita iwowo zvakanyanya. So many things changed. Mwana uya azvarwa, pakuya vaenzi vobva vati taona nyenyedzi yasimuka, pazvarwa mwana ndiyo yatiunza pano. Upenyu hwavo I think hwaingoenda in a direction yavaisatonzwisisa in many cases. Mbona vanhu vouya vakufugamira vachirumbidza mwana muchechi. Handifuni kuti vava vakambosanganisana nazvo kana kuchiziva kuti zvinhu zvichaitika. Before they know it, Mwari vakutaura zvakare kuti mwana uyu ari kuda kuurayiwa, simuka nemhuri yako. Joseph akabvenga afamba a very long journey nemukadzi ane mhuri. Iko zvino they are adjusting to motherhood. Kune vakaita vana vacheche munoziva kuti hazvina kupfava kana mune mwana mucheche. They are adjusting to being new parents vane mucheche, right? Pamwe akufara kuti at least now ndakuzokwanisa kuzotanga kuenjoya mabenefits emarriage manje manje. Ndava Joseph angararama upenyu huri different. Kubvira Mary paakamutora achigara naye mumba make, shoko raMwari rinotaura kuti haana kusangana naye kusvika mwana atozozvarwa. Kune hama dzedu dzechirume vanoziva kuti it's not easy. Kuti waroora mukadzi muri kugara mese mumba, hausangane naye mwedzi yese iyo yavakagarisana, nothing. Now they are adjusting to their new life. Mwari vobva vati simukai. Mwana ari kuda kuurayiwa naHerodhi. Vosimukazve voenda. Vachangodoti garei makore mashoma futi. Zvobva zvanzi Herodhi afa, chidzokerai. Vosimukazve vachifamba vachinosetla somewhere else. Asi one of the things that I love about Joseph was obedience, ati kuteerera kwaaita. Aiteerera ipapo, kana Mwari vatotaura aibva atoteerera, he would change the plans aanga ainawo mukati meupenyu hwake, so that they would align neurongwa hwaMwari. Nyaya yaJoseph baba vaJesu in this festive season inoramba ichitirangaridza nekutidzidzisa kuva nerutendo muna Kristu, kuva neflexibility yekuziva kuti nyangwe ndanga ndaronga izvi, kana Mwari vati hazvisirizvo zvakandinakira, I'm flexible enough to put urongwa hwangu hwese paside and now walk nedirection iri kudiwa naMwari muupenyu hwangu, trusting and knowing kuti zvandaudzwa naMwari ndizvo zvakandinakira kudarika ini zvandanga ndafunga nepfungwa dzangu, kana ini zvandanga ndaronga nekufunga kwangu. Nyaya yaJoseph inotidzidzisa obedience, kuteerera Mwari mazuva ose eupenyu hwedu, and just being sensitive to the voice of the Holy Spirit, being sensitive to the direction yatinopiwa naMweya Mutsvene or direction yatinopiwa naMwari mukurarama kwedu. Ndambotaura ndikati my first point, ndanga ndapa point number 3. Ndambotaura pa first point ndikati kutsvaga Mwari pakutanga. Ndichapa another example that's very encouraging kune vatendi, inyaya yaDavid. Vadikani David tinomuziva tose as a man who was after God's heart. Murume aitsvaga kufadza Mwari. Mbozviita sei David? Chii chaizoita kuti Mwari vati uyu David akakosha kudarika vamwe vanhu? Chii chainzi David chaizoita kuti David ave netaito yakadaro o apiwe ruremekedzo rwakadaro?
David akanga asiri murume aifamba achiasuma kuti apa ndinomukunda nekuti kumashure ndakambokunda zvakadai. Aisabhesa his success on mapast victories. David aiti any new situation yaasanganidzana nayo aisaienda asina kukumbira Mwari kuti vataure naye vamuudze kuti Mwari tinopa buda here. Asati aenda kuhondo dzavhita aitoenda, Mwari ndiri kunorwisana nevaFiristia, ndoenda here kunorwa? Mwari ndovaitomudza kuti yes you can go. Asati aenda kumabattles aibvunza Mwari, ndikaenda apa tinonokunda here? He would seek the voice of the Lord before I make my major decisions. Yes, munhu anogona kunge aine papo paakazotadza, especially panyaya yeadultery. But in many cases mukati muupenyu hwake, he would seek the face of the Lord. Anzi mambo Sauro vafa, asati atozviisa aenda kuti ainoita mambo, aitobvunza Mwari ndoenda here kunotora matowns awa muJudha? Mwari ndofamba ndakadai here? Aitsvaga Jesu. Even when it comes to making my decisions, avaishandisa pakurwisana nevavengi mumabattles, aibvunza Mwari, Mwari ndozvifambisa sei? Mwari would give them different strategies avaishandisa kuti varwe hondo. Despite kuti ane army yake inenge yakasiyana and everything, he knew sevanhu tine patinogumira, asi Mwari wamasimba ose tikafamba neurongwa hwavo tanaka, tikafamba neurongwa hwavo hatinyadziswe, tikafamba neurongwa hwavo the victory yatinowana, it's supernatural. So David would continuously seek the voice of the Lord for guidance, for strategies, for decisions. Mukore rino ra2024 ngatitsvagei Mwari pakutanga sezvaiita David. Mukore rino ra2024, mukore rino ra2026 ngatitsvagei Mwari pekutanga sezvaiita mambo David. Mukore rino ra2026 ngatigarei mushoko rake sezvatinogara tichikurudzirwa even mumapisarema. Shoko raMwari iri ngatirindyei kuseni, ngatirindyei masikati, ngatirindyei manheru. Let's live and read the word of God. Let's continue using it as our guidance. Let's continue walking according to his word. Mukore rino ra2026 ngatiteererei Mwari nokukurumidza sezvakanga zviri kuita Joseph, baba vaJesu, sezvatanga tiri kurangaridzana, sezvakanga zviri kuita vana Mary, amai vaJesu, zvichinzwisisika zvisinganzwisisiki, zvakareruka zvichiremba, zviri in line neurongwa hwatanga taita, even zvichienda maopposite directions nezvatanga tichida kuita isusu. Ngatiteererei izwi raJehovha. Then the last point or the last tool or weapon yatichashandisa mugore ra2026 kunamata, kunyengeterera kuna Mwari kuti vatipe gwaro, praying to God for guidance. Tikuti 2026 hatisi kuzomboda kurifamba tega mavadikani. 2026 tikuda kuti Mwari vaite order our steps every day zvaro. We want kuti the Lord avave ivo vanotitungamira pakufamba kwatinoita. Nhano dzedu dzose dzemazuva ose dzive in line with the perfect will that he has for our lives. Tiri kuramba upenyu hwekuti kana wanzi naMwari gore rino ndoda kuti uende kugweru, iwe unomboita 6 months kana 9 months dzeupenyu hwako uchiti wambonanga kukwekwe, wambonanga kukwadoma, kana zvazoramba ikoko wozodzoka kuna Mwari woti nhai Mwari, gore rino hapana kana chiri kumbofamba, muri kumbofungeiko neupenyu hwangu. Mwari vozoti aiwa, iwe ndakakurongera gweru, wochizotanga kufunga kuti okay, ndochizofamba sei kuenda kugweru. Richitanga kudai vama vadikani, patiri kukomisa even the first few days tegore, tichizipa kuna Mwari kuti Mwari, we are coming with these first few days of 2026 in prayer, in fasting, in supplication. Mwari tibatsirei, reveal your truths mukati muupenyu hwedu.
tibatsireiwo tinzwisise magwaro urongwa hwamuinawo for our lives. Itori nguva yekuti ma-New Year resolutions atagadzira atatonyora kudhara takuenda nawo pamberi paMwari. And we are saying, Lord, these are my financial goals for 2026. Awa ndo maplans andanga ndinawo for mhuri yangu. Awa ndo maplans andanga ndinawo for my well-being physically. Awa ndo maplans andanga ndinawo in my career. Uhu ndo urongwa hwatanga tinawo as a family. Awa ndo maplans andanga ndinawo for my spiritual walk with you. Mwari, reveal your truths to me. Ndofamba nedirection iyoyi here kana kuti mune urongwa huri different for my life. Commit those plans to the Lord. Vakumbirei vadikani kuti Mwari, may you give us clarity. Tipei kunzwisisa mugore rino kuti muri kuda kuti tifambe takananga kupi. Tipei kunzwisisa Mwari urongwa hwenyu concerning upenyu hwangu, concerning my partner, concerning my children, concerning my church, concerning my extended family. Reveal your truth unto me, my Lord. Within these first few years, first few days, that tiri kunamata tidedicate to seeking him, kuti tifambe navo mugore rino, write those plans ataura naMwari pasi so you do not forget. Pay them right away. Kutopa matochinja kuti zvandanga ndatombonyora zvese zviya kana Mwari vati it's for later, or this is not for you. Pamwe these are the plans for your neighbor but for not for you. Handichatombocompare kuti inga vamwe vari kubva vadai vachidai. Ini ndakuziva kuti ini ndinotarisana nezvangu zvandarongerwa naMwari for upenyu hwangu inini. So you switch to what God has said. Uchindowana peace yekufamba neurongwa hwawaita pamwe hauna kunzwa Mwari zvakanyanya so kuti you didn't hear that voice so strongly. Hauna kunyatsonzwa kuti Mwari vati, as you continue walking throughout this year, don't give up on God. Be sensitive to the voice of God. Be sensitive to the voice of the Holy Spirit. And let him guide you. And let him order my steps every day. Let him order my choices ouchaita. Tendera mweya mutsvene to guide you. Murongwa hwachaita o murongwa hwachaita mugore rino. Vadikani, takakomborerwa nekuti Mwari vakatida, vakatipa pienzaniso, vakatipa the roadmap, vakatipa zvinhu zvese zvakanaka zvatanga tiri kutaura. Tanga tiri kutaura vadikani kuti Bible rakatozara nemienzaniso yakawanda yevanhu vakateerera Mwari, vakachinja urongwa hwavo kuti huenderane neurongwa hwaMwari, zvikavafambira zvakanaka. Ndichada kubata just lightly kune vatinoziva vari mushoko raMwari, vekuzi Mwari akatovaudza kuti urongwa hwako siya, famba wakadai, vakaita nharo naMwari. Tione kuti kana tikasavateerera Mwari zveshuwa here tinononoka kusvika kwatiri kuenda. Ichokwadi here chambotorwa namufundisi chiya kuti kana tisina kuisa maplans edu kuti ave in line with his word, tinogona kusvika but tambotenderera, tambosangana nemachallenges. Ichokwadi here. Mushoko raMwari tinoziva nyaya yaJona yatinoziva tose. Jona akatumwa naMwari kuenda kuNinevha kunoparidza shoko ravo ivo Jesu rekuti vanhu vatendeuke, vadzoke kuna Mwari, vamutore ave mambo naishe wavo. Jona haana kuita obedience sezvatanga tiri kutaura kuti zvakaitwa naMary, zvakaitwa naJoseph, kana kuti zvainga vachiitwa naDavid, mambo David. Jona akatora a different approach. Zvakamusvitsa papi? Akazoita 3 mazuva ari mudumbu mehove, mazuva 3 neusiku 3 ari mudumbu mehove. That was not God's plan initially. Akatozowanirwa nyasha Jona kuti he still made it kuNinevha, akanodhilivha shoko riya raanga atumwa naro. Asi afanana nemutyariri wekuti paanga achifanira kusvika pamwe muna January akuzosvika muna April, wamboita go through machallenges akawanda.
if Jonah had just chose, akangosarudza kungoteerera right away, dai akafamba zvakanaka kuenda kuNinevha zvisina kumboita macomplications akawanda, osvika oparidza shoko riya sezvaanga atumwa, ozoendererake mberi neupenyu hwake. Tine vanhu vakawanda mubhaibheri, nana mambo Saul, vasina kuteerera Mwari pane zvinhu zvakasiyana siyana, asi munomuona Saul mubhaibheri achibviswa pachigaro. Mwari vanosvika pavanoti, I have rejected you, Saul. Kuti hausisiri pamwoyo pangu, ndaakukufuratira. Pamberi pangu hausisiri mambo weIsraeri. Kuburisisa kwekuti vanenge anga aenda Saul achiita zvaanga asina kunzi aite naMwari. Akanga asiri kuita pay attention to how God was ordering his life. Anga asiri kuita pay attention neurongwa hwanga hwaiswa naMwari. Zvimwe dzenguva waona hwake urongwa huro hwakakosha, huri more important kudarika urongwa Mwari hwavakanga vainawo pamusoro peupenyu hwake. Hazvina kumbomuitisa zvakanaka. Tinana Samson, nekuti pane dzimweni dzenguva mukufamba kweupenyu hwake akasvika pekuti haana kuteerera urongwa hwaMwari pamusoro urongwa hwaMwari nenzira dzavaida kuti afambe naye. Bvudzi rikachekwa, simba rake riya raiva his pride, simba rake riya raiva that one thing that was setting him apart, rakatombopera, bvudzi rambochekwa. Asi dai Samson akanga angoteerera pese, most likely he would have never lost simba rake, ende aisazombokeptwa nemaFiristia. Asi akatozogara mujeri, bvudzi riya rikatozomera patsva. He lost a lot kubudikidza kwekumbofamba nenzira yake. There is a lot he accomplished, asi nzira yake haina kuzovawo smooth sezvaaifanira kuita. Dai akanga angoramba achifamba naJesu, achifamba naMwari mazuva ose varivo mutungamiri wake, achivatendera kuti maplans ake iye ave in alignment nemaplans avanga varonga muupenyu hwake. Vadikani, 2026 tinoda kuti rive gore rakakomborerwa, gore ratichafamba naJesu kubvira richitanga kusvika ripere. Igore ratiri kuda kuona mikova ichizaruka uye mikana inowirirana nedestiny yedu ichivhurwa. Pachirungu tiri kutaura kuti it's a year that we want to witness open doors and divine opportunities dzinouya through total obedience and walking in line with the plans that God has for our lives. Gore rino tiri kuti igore ratinoda kuona Mwari vachitichengetedza from my wrong paths nemarelationships. Igore ratinoda kuenjoya the benefits yedziviriro kubva munzira dzisiri dzedu, nekuti tinenge tava tenzi, tinenge tavabvumira kuti vafambe nesu in one accord. Tanga tiri kutaura patatanga kuverenga mascriptures edu kuti can two walk together except they have agreed to do so. Tiri kuti muzuva ranhasi we want to make that commitment yekuti Mwari tiri kuda kufamba tese tichiwirirana, tiri kuda kufamba tose tenzi mubvumirano. Hatisi kuda kudipenda, hatisi kuda kuvimba nemwoyo yedu, hatisi kuda kuvimba nezvatinonzwisisa isu, asi pane zvose zvatiri kuda kuita. Tinoda kufamba nenzira dzakarurama. Imi Mwari muri mutungamiri wedu who is aligning our steps, who is aligning our paths neurongwa hwamuinawo. Ndichipedzisa ndiri kuti 2026 we want it to be a year where there's going to be fulfillment of destiny without unnecessary detours. Tikuti 2026 igore ratiri kuda kuona kuzadziswa kwezvinangwa zviri mukati meupenyu hwedu pasina kunonoka,
pasina kumborasika, pasina kumboenda in the wrong direction. Tiri kuda kufamba naTens in line with the plans that he has for us. We want 2026 to be a year of agreement nedenga, gore ratiri kufambirana neurongwa hwaMwari pamusoro peupenyu hwedu. Tinamati. Ishe Baba, tinokutendai nekuti tangaridza kukosha kwekufamba mukurongeka kwenyu. Patiri kutanga rino gore tenzi, tinopa zvirongwa zvedu, zvishuviro zvedu, uye zviroto zvedu kwamuri. Rongai mwoyo yedu neshoko renyu uye nhano dzedu nechinangwa zvifanane neurongwa hwamuinahwo pamusoro peupenyu hwedu. Baba, we are surrendering our plans. We are surrendering our desires and our ambitions to you, my Lord. Bvisai zvose zvinotitadzisa uye zvose zvinotibvisa munzira dzenyu. Jehovha, tichungamirirei mazuva namazuva kuti tifambe muwirirano nemi. Vhurai mikova inoenderana nedestiny yedu. Vharai mikova isinei nemi, Tenzi Wamasimba Ose. Gore rino ngarive gore rekuteerera, gore renyashi, gore rekubudirira uye kugara tiri pedyo nemi. Nerutendo tinovimba kuti tichafamba muchiedza chenyu uye tichazadzisa chinangwa chatakasikirwa. Muna Jesu Kristu tinonamata tichiti amen. Mazvita. Ndinodzosa nguva ino vakuri kuvatungamiriri. This call is no longer being recorded. Amen, amen, amen. Aiwa, toda kutenda mfundisi Mazvita neshoko ramatidzi